guy ndiperi kufu lokuremekeza kuna mfundisi wedu na mai afundisi Yesu ari pakati pedu tungamiriri wese mwari wakitire nyasha shukuru. Ganika siku kuvura vesi Luke chapter 1. Luke chapter 1 from verse 8. Luke chapter 1 from verse 8. So it was while we were serving as a priest before God, in the order of division, according to the custom of the priesthood, his Lord failed to burn incense when he went into the temple of the Lord. And the whole multitude was praying outside at the hour of incense. Then an angel of the Lord appeared to him, standing on the right side of the altar. When Zacharias saw him, he was troubled, and fear fell upon him. But the angel said to him, "Do not be afraid, Zachariah, for your prayer is heard, and your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call him John. And you will have joy and gladness, and men will rejoice at his birth. For you will be great in the sight of the Lord, and he shall neither drink wine or any strong drink. You will also be filled with the Holy Spirit from his mother's womb, and he will turn away off the children of Israel to the Lord their God. He will also go before you in the spirit power of Elijah, to turn the hearts of the fathers to the children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready the people prepared for the Lord." And Zacharias said to the angel, "How shall I know this? For I am an old man. My wife is well advanced in years." And the angel said to him, "I am Gabriel, who stand in the presence of the Lord, and was sent to speak to you and bring you glad tidings. But behold, you will be mute, and you will not be able to speak until these things take place, because you did not believe my words, which will be fulfilled in their time." And Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Zachariah, he was a priest and mfundisi. Atokura zvitukwe ine mdzimai wake, but Bible he was still serving despite age ne challenge. Challenge angainayo akasina mwana ari mfundisi. There are times kuti kana munhu ane dambudziko vanhu havanyanyitaura zvakawanda, but when it comes to a pastor who is leading the church, achinamatira vana vavo, vanhu achinamatira vanhu vasina mbereko, ozonzi naiye haana mwana, ndofunga he was the talk of the town. Vanhu vazhinji vaingoti mufundisi kundofunga hamene zvaakatadzira Mwari sei upenyu hwake hauchinji zvinozidai. But I've come to bring this message chichitaura kune mumwe munhu nhasi kuti God is preparing for something big and great in your life. Pane nguva yekuti vanhu vane zvavanojaja mukusaziva zviri kurongwa naMwari muupenyu hwako. So ndinofara kuti Zachariah wakakontinua kuseva despite ane dambudziko iroro. So on another day he was serving, achibhena incense paaltar, an angel appeared on the right. Ndobva taura ichitiyo angel Gabriel, Zachariah, Mwari vanzwa minamato yako, uchava nemwana uye mwana muchamuti John. Zachariah was not praying, he was serving, he was burning incense. But ngirozi payakasvika yakati Mwari vanzwa munamato wako, which means answer yemunamato yaita kare yakauwana ari pakuseva, which means pane time yekuita prayer, but the time to receive prayer unogona kuiwanira in continue serving the Lord. So ari pakuita basa haana kuenda kunoita imwe prayer somewhere, he was serving, was burning incense, ari kuita juice. Angel ndobva yauya kuzomuudza kuti zvawainamatira Mwari vakazvinzwa, uchava nemwana uye mwana achanzi John. So Zachariah pane nguva yekuti pane zvinoita nyore kutaurira vanhu kuti God, all things are possible, but pane imwe challenge yekuti unongonzwa kuti aya ndomararamiro vangu ndofunga ndoupenyu hwacho. Why? Nekuti akakura akuchembera, ari kuseva hake, but haana sure kuti Mwari vakaite zvinhu. Also there are times yekuti levels the faith will grow in levels. There are times yekuti kune faith kune imwe issue, but kune mamwe issues aunongoona kuti ndofunga zvinongoona po zvakadaro, ndofunga kuti Mwari vachazvigadzirisa.
So Zakaria nyangwari mfundisi nyangwari mshumira but akasisina tarisiro yekutanga vane mwana even paakaudzwa neangel Gabriel vanoti ngokubati achizvinogona sei adzimai vangu vakura neniwo ndakura handifungi zvinyanzomira zvakanaka ndinozobva chachaita panapa ndezvekuti ucharegera kutaura kusvika zvatitaura zvaitika. So Zakaria ari kubuda Hall of the Holies ane two things. Chinooneka nevanhu iproblem haachataura, chisingaonekwe ipromise ichazotaura. So ane dambudziko riri kuoneka achitobuda Hall of the Holies vanhu vakatarisa kuti ane zvaachataura zvanhu ndobva atanga kuminister to them in sign language. Vanhu ndobva vaziva kuti tinofunga havene zvaitika atore problem. Basa remufundisi rekutaura. So Zakaria for 9 months he was anakupiwa opportunity yekuya papulpit. Chechi yakagara pasi vanoti mufundisi wedu havachataura saka ngavaungana mucongregation havene zvavakatadzirawo Mwari. Mwari wavo avaranga tisati chakaitika. So for 9 months haanakubvira apiwa opportunity to preach. Why? Nekuda kwekuti vanhu vari kuona dambudziko ravanokwanisa kuchaja kuti kana asingatauri haana basa tivaupi. Yet mukusataura kwake kune chakavigwa naMwari maari chinofadza. So challenge yake ndeyekuti haasi kutaura but chinonyanyofadza ndechekuti akaudzwa expired date yedambudziko. Zvanzi kusvika zvandataura zvaitika ndo pauchataura. Saka Zakaria haana need yekutsvaga vanhu vanomunamatira kuti ataure because ane guarantee yekuti even pasina prayer but Mwari kana vataura shoko rinoitika zvakadaro. What you need to understand is there is a time frame, there is a process yezvinhu zvako. So Zakaria haasi kutaura but haasi kurwadziwa zvakanyanya nekuda kwekuti anoziva kuti munguva yekusataura Mwari vane breakthrough yavari kuudza upenyu hwavo. So Zakaria naElizabeth akabva ava nepamiri ndofuka vanhu vakava kudetseka already vanhu vakabatwa zviri negative kuti akarangwa naMwari havachataura munguva zvichamusiva kuti bati mudzimai wake ane pamwiri. Saka ndofuka mwana wafungidzira kuti ndingoti muviri yake Zakaria sataure so iwaparumorwa maadvantage haachataura kutara adzimai vanoona kuti hapana hapana. So haasi kutaura but pane chakanaka chiri kuitika muwanano yake. So people look at them, we're now confused. This man takuona sekunge is cursed because haasi kutaura but takuona futi kuti he is blessed nokuti ane breakthrough panhau yekuti agone kuvawo neMwari. So dambudziko raapiwa yekuti hausi kuzotaura to me ndakanoona sedambudziko but today I need to explain this. It was not a challenge yakaya mulife make. Mwari vanga vakuda kushanda naye nokuti paaiva papulpit aishandira Mwari, waiparidza shoko raMwari but paakuda papulpit Mwari vakushanda naye to bring forth a prophet called John. So pane chikuru choda kuitika mulife yaZakaria chinoda kuti Mwari vamusiye aine kaproblem kuti chinhu ichochi chinyatsoitika. Nokuti imwe problem yavamwe vanhu yekuti Mwari akaisa promise mauri unofamba uchitaura kusvika paextend yekuti zvinhu zvacho zvichazvisina kutokuitika nekuda kwekuti you create more evidence of this thing. Mwari zvikuru zvamunoda kuita but iwe wakatomhanya kumberi ukatangotara zvinhu zvisingaiti. Nyaya yekukasira kutaura yakamira sekudai. So there are times kuti munhu ane zvaanoshura naye Mwari vaita change but mukushuvira kwake uye Mwari vachigona kuita anofamba achitopromisawo futi but zvine zvichaita izvo vanomuona. Mapromises ake ndekurwadzisa vanhu kuti ayakona anoita mukuru chete nyaya ikafamba zvakanaka chidziri chikabuda izvi. So blessing yake iri kuda munhu anenge ane kaproblem. Kaproblem ikaka kanoita kuti agone kuzadzisa promise yakataurwa naMwari mulife make. So for 9 months he was not preaching, he was not working for God but he was now working with God to bring forth John. So adzimai vake vane nhumbu ndofuka vanhu vainobvunza iye Zakaria haabvunzike because haatauri ndofuka Eliza ndiye akari pataiti navanhu kuti yakagara here kana nemaproblems ese vainawo aya yanekonobe vanonga Eliza aiudza vanhu kuti aiwa ndiye baba there come a time nokuti nguva yanga yanzi kana zvaitika mwana aberekwa aiwa uchataura hapo. So ane guarantee yekuti dambudziko rinopera
So which means chaifadza Zakaria now ndechekuti aiverenga mamanzi enhumbi yaEliza, because mamanzi aiudza kuti wapa kuzitaura. Ende nhumbi ichikura Eliza arikurwadziwa, John arikusekerera, Zakaria arikusekerera kuti kana apinda mu6 months kusara 2 months or 3 months kuti titaure. Panopinda mu9 months anosati changa kuitika kuti titaure. So mama maraka confusion. Mumwaneta mwari kurwadziwa, mwari kufara kuti mazuva angu akukwana. So mumba mune vanhu 2 vanoda kuwana breakthrough nefavor pa9 months. Kuda kuti vese vari double blessing. Uyo achiberekwa umwana achifarirwa achinzi makorokoto, uyu mudhara achitanga kutaura nokuti denda akabudza pachetireshi nouchataura. So the time came, nguva yakazokwana yekuti mwana aberekwe. Mwana mukubereka kwake vanhu vakauya vakawanda, ukaverenga fedataura vanhu vakauya kuna Eliza vakati toda kuti tipe mwana uyu zita, toda kumupa zita nechekuita nekudzinza kwake. Eliza ndobva ati aiwa mwana uyu anonzi John. Ndobva afunza kuti tofunga mukadzi usada kusimudzira zita remurume, because vaida kumupawo kuti Zakaria after his own father. So vanhu vati endai kuna Zakaria timudzwa kuti iye anoti kudii pamusoro pezita remwana, because mukadzi haasi kudawo zita remurume wacho. Ndobva ataura the same thing. Chinhu chanotomubata icho chisinzwisise ndechekuti Eliza akawirirana nemfungwa yaZakaria yekuti mwana anonzi John. The whole church aiziva kuti Eliza anotaura uye anotrasta a dumb prophet or a dumb priest. Zviri pachena kuti Eliza zvinoita kuti azive kuti mwana uyu anonzi John. Vari mumba vanofunga vane matauro avaita kana kuti aimunyorera pasi kuti mwana wakatakura akazoberekwa unofanira kubatsira kuti John. So Eliza itype yechechi, itype yabeliever, anogona kuziva kuti mufundisi anogona kuita problem but anenge achitoita zvina mwana wacho. So there are times yekuti vari kunze vanogona kugata kuti ari crazy, but yet Eliza anotrasta kuti this man is still working with God. Mwari ane zvinhu zvaanovanza pamunhu zvekuti vanhu vanodetsera vakuona problem. SaJacob, Bible noti Jacob asangana nemutumwa anoti andikusiye shamwari rokafadza, but Jacob anorohwa. Mhuri yake inoona baba vakufamba vachikabhina varohwa, but inotadza kunzwisisa kuti mukurohwa kwake anzi he was blessed. So there are times yekuti kuna vanhu vakakomborerwa zvekuti makomborero acho anenge haoneki nekuda kweproblem yavainayo. Saka pese panofungaira maropafadzo dzinofungidzira kuti kana une maropafadzo haushaiva mukaproblem yanekariro, but une tumwe tumaproblems dzakauya kuitira kuti tigone kuvanza zvimwe zvinhu zvinoitwa naMwari. So Eliza wakabatsirwa mwana ndobva ati aiwa mwana uyu unonzi John. Vanhu ndokuenda kutaura in sign language naZakaria. Zakaria ndobva akorera pasi kuti his name is John. Bible rati ndobva rati and his tongue was loosened. So hakuna akanamatira Zakaria kuti ataure. Chakapa breakthrough kuna Zakaria, he was in agreement with the message from above. Also, there are times in which your deliverance in community when you agree what the word says. Kune deliverance yekuti unoona vanhu vabatwa musoro, kune deliverance yekuti unenge wakabatwa mukati memusoro neunderstanding, unoflowa in agreement with what the word says. Nokuti paakangonyora kuti his name is John, Bible that his tongue was loosened. But the challenge yaivapo ndeyekuti mukomana uyu for 8 days akasina kupiwa zita aberekwa as a tradition, as a custom, nokuti mwana waicircumcised after 8 days. And the naming here we are after circumcision, which means Zakaria day rekuti agone kutaura rakasvika nokuti mwana aberekwa, but akapiwa kadelay ke 8 days nekuda kwetradition. Then ichitotitsana wafanira kunge vakutaura but vakamirira mazuva ekurongwa kwevanhu nemaprogramu evanhu kuti mwana anopiwa zita after 8 days. So there are times yekuti mwari vanotofundisa zvinhu zvako zvakaita kudhara, but inyaya yekuti une mamwe matraditions nemasystems anokumisa kuti ugonosara neblessing yako. So murume uyu after 8 days he named the child ndobva atanga kutaura. So sei kunyararidzwa kwake yaiva a blessing. Uchaona kuti John abvunzwa murenje kunzi iwewe umborani, ndiwe Jesu here, ndiwe Elijah here? Iye ndobva ati I am the voice that cried in the wilderness. Kureva kuti John rake zita chairo ainzi Izwi.
aibvunzwa kunzi umbori ani, iye ndokubvati I am the voice that cried in the wilderness, preparing the way for the Lord. So John was the voice. But in Oman, the voice akaberekwa nani na voiceless father. Baba wake vakatorerwa voice. That's a picture kuti Mwari chaanotora kwauri aende nacho akakanganwa. Nokuti uyu akatorerwa voice but akabereka mwana anonzi the voice that cried in the wilderness. So which means pane imwe yaunofungira kuti idambudziko nokuti inenge riri kuparidzwa rekutorera nokuti uri kuona vanhu vachikutorera, but ukaona Mwari achitora the voice yaZakaria anoberekawo mwana futi anonzi the voice that cried in the wilderness. So which means baba vakatorerwa voice, chinhu chavakabereka chinonzi voice. So problem iri pamunhu ndeyekuti haadi kutorerwa asi anoda kubereka zvakanaka, anoda kubereka voice pane voice rake haadi. Mwari vakataura a prophetic word pana Adam, be fruitful, multiply. Ndaitarisira addition kuti Mwari vamupewo zvimwe zvinhu, but process yakatangira pasubtraction. Vakatora rumbavhu rwake, vari kutarisira kuti munhu uyu awande vave vanhu vazhinji, but chavakatanga kuita vakatora rumbavhu rwaAdamu. So pane pamwe pekuti munhu akasaandastenda zvinoda kutorwa naMwari achiita nharo, anofira mupureya achingochema. Why? Nokuti Mwari vane a process yekuti vakada kuti ubereke voice vanongobvuta rako. So murume uyu anga asina kukezwa, anga asina kutukwa, but Mwari vaida kuprepare a blessing. Voice raJohn asi voice is ordinary. He was a man anga ane ministry kurenje, but he attracted kings. He attracted people from the city. Voice raJohn anga ri too powerful. Ndiye anga ri somebody wokuti vanhu vaitofunga ndiye Jesu wacho, nekuda kwekuti he was too blessed by voice rake. But history nekanhoroono kake mwana akaberekwa nekudhara akasiri kutaura. Dambudziko rataita nderekutadza kuandastenda process dzinongoshandiswa naMwari kuti tiwane zvinhu zvatinochemera Mwari. Pane nguva yekuti Elijah the prophet, Elisha, zvanzi ari paMount Carmel, Mwari vamuudza kuti mvura iri kuuya, akati I can hear abundance of rain. Mvura inongotanga kunaya nokuti wanzwa abundance. Bible rinoti wakapfugama akanamata akatuma muranda to look towards the sea. Mvura iri musea imvura yakanaya, but iye ati I can hear abundance of rain, mvura ichanaya. So what's the connection there? Kuti munhu ari kuda mvura inonaya, but ari kutuma munhu unotarisa kune mvura yakanaya kare. Ari kuunderstand kuti there are things zvinodemanda a process kuti zvimanifest despite kuti iprofesi yataurwa, but there is a process inolida manifestation yeprofesi. Ati I can hear abundance is a prophet. I was one in the spirit, but hatuna muranda kuti vachitaura kuti makore asvibire. Anoti chienda unotarisa kune yakadaya kare, go and look towards the sea. Uyu paanodzoka anoti hakuna chinhu, but on the seventh time anoti I've seen something rising. Mvura inonaya, it does not rise, it falls. Which means he's a prophet, but he understands the dynamics of things. Kuti chinhu chinofanirwa kuzoita fall, chinhu chiri connected nechinhu chinoita rise. Akadzoka akati ndaona chinenge chibhakera, sea water iri salty. Jesu achitaura anoti mukatenda kubhakeri munenge mava munyu wenyika. So the sea water and the head represents the head of a believer, which means prophet vari kuti kana waona zviri kuitwa nemaoko evanhu zvinounloka zvakapromiswa mumaoko aJehovha. I've seen something rising from the sea. Kuda kuti nyika ndoine famine, ndoine drought iri kuda mvura, but Mwari havagone kunaisa mvura panyika yange kune famine ye3 years nedrought. Mushure mekunge nyika yacho ine drought yareleasa chinodonhedza promise. I believe in the God of miracles, but I also believe in the God of principles. Mwari ndo akati let there be light. The spoken word light likavapo, but later he created the sun
to provide light. Why? Because anoziva kuti kune light rinofanirwa kushanda on the earth kugoita light risinei nema-earthly issues. So kana panzi let there be light ozosipa futi zuva zvoreva kuti kwane masystems ekuti tinowana light pane chinhu chiri tangible chinooneka uye togona kuwana light mune zvisingaoneke iri spoken words. So kune zvinhu zviri mumasystems eprocess ekuti munhu akaita shortcut the process anomisa manifestation yepromise. Zachariah is a priest. Aita dambudziko kuti for 9 months haasi kutaura anything, but chaanoda kubereka chine title yekunzi the voice that cried in the wilderness. Kuda kuti voice raunoda chese chaunoshuvira Mwari vanomboita temper newe uinacho mukereke. Munhu anotoda voice rake, munhu anoda mufundisi chaanoenda chaanga nevoice nokuti basa rake nderekutaura. Kuda kuti chinonyanyodiwa naZakaria ivoice. Kana akaenda pauche anopiwa maiki akaparidza, kana akabviswa maoko anoparidza akagara, but akabviswa voice. So treasure yapastor ivoice. Denga ndobva ramubata voice. So there are times yekuti Mwari vanoita sekunge vari kukurwisa kana vachida kukurwira. Because kune zvaunoda ende ivo vanobva vaita sekuti vanodawo zvaunoda. Ivo uchida mari, Mwari obvada mari. Unezonokana pari patikubvutirana. Let's be real. Abraham, uya nemwana wako waunodisa undipe. Unoti Mwari vari kuti aiwa handidiwa usikana. Unoti istatement rekubvutirana. Kuti handiwanzoda zvausikana, ndipe zvaunoda zvacho. Chinonyanyodiwa napastor ivoice. Denga ndobva rati tipe kuno voice iro for 9 months autaura. But breakthrough painouya, mukomana aroberekwa, it becomes the voice. So une process in a pain. Chinhu chaunoda chese. I want to give you this statement. Ndotwa madzimai achitaura kuti kubereka kunorwadza. That's true. But ndakadiscover avasiyi. Ichokwadi kubereka kunorwadza, but kuregera hazviiti. Which means vakaisa value pamwana wacho anoberekwa kudarika the pain process yekubereka. Hakuna kuti abereka kunorwadza ndokororwa nditoona. Kuchirwadza kudaro unoona chitopusha. Ende zvichirwadzawo zvechokwadi, but next year futi anopusha. Ende zvichirwadza zveshuwa izvi. Ichokwadi zvinorwadza, but the blessing part of it is more than the pain. So kune process is painful, but in a blessing ahead. But and Jesus endured the cross because of the glory you are ahead. So when you know what is ahead, you need grace to endure. Tine zvizhinji zvatinoda kana vamwana vatinoyemura nekucelebrate, but ukatresa nhoroondo yekuti vakachibva sei kuti vasvike ipapo, there is a pain part of that story. Pane mavoice aibvutwa. Ini pandakafoira kuchikoro kupasa ndaitoda. Ndasikaverenga. Utime ibereka taenda kotapa. Saka iprocess yekuti ukatozoda kuti zviite zvakadaka mufuture, muna now. Be serious, be disciplined. Now iripo ndeyekuti process yacho hainakizi. As blessing yacho inonakizi. Nesimbe inotomarishini basi. Kushanda kuchirwadza kana nozodaita wedzerwa. Unoza vanhu vanoita strike basi nekuda nekusimba muturidza ngoma. Inature yemunhu yekuti zvakanaka zvinodiwa nemunhu wese, but process inokusvitsa pane zvakanaka haisi yemunhu wese. Zakaria akava talk of the town kuti achataura. He's a pastor, denga rakamusema nemuda rakamutuka.
mune zvizhinji muupenyu zvatinoda kuti Mwari vaite, but vakatounza nyasha yekuti zviitike, but epano pane the process yekuti zvibatike unonzwa sekunge hasi Mwari. Elijah akaenda kune shirikadzi yekuZarepati. Shirikadzi ndobva yatanga kutomuudza kuti naMwari chaiye, fulawa nemafuta zvosara zvishoma, naMwari chaiye. Elijah atumwa naMwariwo chaiye futi kuti enda kushirikadzi unodya ikoko toikomborera. Shirikadzi yobva yati naMwari chaiye, zvasara zvishoma, uye atumwawo futi naMwari chaiye. Pane nguva yaunoona sekunge Mwari wacho anoda kukurwisa, unoda kutorebuka Mwari. Unogona kusvika pakutorebuka Mwari wacho kuti aiwa asi Mwari Satani. Why? Nekuda kwekuti chaunoda is the result, chawakavenga is the process. Pane zvizhinji zvinoda matirwa zvisingaitike nokuti hazviitike by prayer, zvinoitika by process. That's why sometimes church haifanire teaching, inofanira preaching. And I'll tell you the difference. Preaching kutaura zvinoita Mwari, teaching kudzidziswa zvekuita kuti uone zvinoita Mwari. Pese patinoti Mwari vanopa ichokwadi, ichokwadi ichocho hayi vakatendeka vanopa, but kuita kubvunza kuti usaenda nomunyimire usatisindemo. Mwari vanopa, Mwari vanokomborera. So kubvunza kuti munhu akandimakira chisandirovhene, Mwari havarevi nhemba, vanopa, vanosimudza, vanoti vanosimudza varombe bvamburova kuya susumo ndarema izvi tasudze. On that statement there is a process yakadai. Kana Mwari vachimudza varombe kubva muguruva vachivagadzika pachigaro namachinda, Mwari vanokusimudza kubva muguruva, but ijuti rerombe kusunza. Because ipapa pane machinda akatoenda nedust, saka ivo havazunze guruva vanokusimudza. Kana vanota usimudza kunamata kwakavigwa maprinciples ekuti haugone kuita kwasiya kuti bypass kuti just pray for me. I believe it and I trust prayers are good. But kana katopinda kule Mwari unoshamisa zvinatidzei, vane vachakupenya newo unoshamisawo. Nawe ina matamura yekudzwa vanhu vakanyaudzwa zvinoitwa naMwari, havana kudzwa zvinoitwa nevanhu kuti vasangane nezvakavimbiswa naMwari. Vakarangarira Josefu akanoita mambo kuEgypt, karoti kepakata kane karekta yakanaka, kane karekta yekutiza mai Potifa, kane karekta yakanaka yekuva munhu ari right in a foreign land. Mwari waJosefa haangoti Josefu yaapa washefu, anoregera Josefu achipinda maprocess anoprova kuti is a good man. Makaona nyasha David akauraya Goliath, ichokwadi dombo rakatosikwa naMwari rakashandiswa naDavid. See, the sling is a man-made thing, and the skill to release the sling is a man-made thing. Mwari unoita miracles, but pamwe haaite miracle kana munhu asiri involved. Lazarus, Jesu unoti Lazarus come out. Kubuda kwa Lazarus kune instruction yekutanga yakanzi remove the stone. Kuna kuti makasarisa dombo anouya kudhumira ufa futi. Tomushedza uyo autoba dombo. Saka ndozvikuita vamwe mablessings emunhu. Akauya pacharacter isiri.
Mwari vane vaitoti aidai vakasimuka uidai zvinhu zvake zvaita zvakanaka, but une kareta yekuti autoboda Satani kukurwisa. You are against your life. There is a process you are supposed to be involved inoita kuti zviendeke zvakanaka. Vesati vana kutamba bhora zvinoibura kana vari kutraining vane zvavanozodza kuti fotka kuita zvakati. A star yatinoona yakufield iresult yediscipline iri too much. Nhamo yedu ndeyekufarira the result chete, the process hatidi. Prayer hakusi kunyengetedza Mwari. Achinje is the same yesterday, today, forever. Mwari agara akanaka and anoramba akanaka. Prayer, or at Matthew 6 verse 6, you know, to when you pray, close the door, and the God who sees what you do will reward you. Which means the reward is connected to pray. Reward is connected to what you do. Kana mama kunyengetera Matthew 6 verse 6, pindai pakavanda muvhare door. Mwari anoona kuita anonzwa. Inapofanana kwa Daniel wa Mushi. Because I'm teaching you kutaura. But here Mwari wacho akazvisiyana kuignore zvataura. Kutarisa zvataura. The God who sees what you do will reward you. So that the reward haiuye pakuti wachema zvakadii. Inouya pakuti chachema ichi chinongoitawo zvakadii. I love examples. I'll download people in the program. Kupana kafunda msikana. Atakuda tokisa padeni natokurora. Ende msikana achida kukurorwa. Anogona mwana. Ukadzoka after 2 years unosvika azororwa nemuntu. Kuti pandaitaura ndoda kurora. Sisi ndikororwa wani. Ari ndopa anokuudza kuti andakuramba kurorwa. Ndairamba chaitaura. Bosi iwo paunenge uchitaura iye anenge achiona. Dai aimbonzwa chete unoenda kusini. Kana unogona kutaura. Asi iwe uchitaura iye anenge achiona kuti shiko apa. Gare muenda. So action yemunhu kuita kwemunhu kunoita kuti vazhinji vasaite. Kunenge kunorwadza nokuti iprocess yekunge Mwari wacho ari kuda kukuroba, ada kutorera chaunenge understand. That if a demand kana muchibata. To an extent yekuti unogona kutochinja cheche taya vanotitsotsa. Hakuna zvakadaro. Ita ndakaona munhu wese anochinja cheche atanga naishandisa makakura. Which means that's a proof yekuti ariye but now. And now process irimo mushobora Mwari is the same kana ukaenda kupi. Ije kuti tunongoa vanogona kuchinja matauriro but vachitaura the same thing. Maiki munhu anochaya munhu wamosei. Chinhu wari chikachinjwa matauriro anogona kutongesha reruka. N'anga kuenda mun'anga mari vanoita makwati. Unononzwa sekunge haisiriro ndiyo. Kuchechi yobvance offering. Ndiyo. Nenguva inonzi salary, nenguva yobvance pension. Ndiyo. Panhamo inonzi chema. Inonzi ndiyo. Wachiti tax. Vakaitsvakira mazita kuti munhu angoziva kuti koda aite zvakati kuno kutoita zvakati wozoona kuti nyaya yacho imwe chete ndizvo. I'll give you this answer. There's a guy situatoparidza kutaura. Akati machechi vese mune muchikobirwa vari sati tezvo nyaikweni. Maida kwake mazvobva partner ndiyo.
faith. Why would you tell our own rights to be partner? But why do you do that? Process hii jemi nilichokuranga kanaenda kuti. Ashanduke. Zakaria ulichoita treasure most, which is the voice. And the voice was taken away. For 9 months, no pulpit. But when you tell someone a problem, inside, I was going to have blessed. Vanhu vanofunga zviri negative kana uri bishop wokuti hauchagona kutaura maybe was true. Vanhu vanofunga but iwe ane chikwadi chekuti Mwari vakati kudii. So process inenge time yekuti inoita sekunge hazvishandi. Chinhu chese chinoshanda chinenge time chinoita sekunge hachishandi kana kuti hachina basa. Time ine challenge kumunhu. But time effect inobatsira. I'll tell you this. Chiremba akakupa madrugs, tunomwa mapirisi tumasika maneno. Ukataya ndonyanya kurwara dango 6 unokuwadzwa nezvakanaka. Because time pachayo ine zvainoita musystem yako. Time ine basa. So pane zvekuti waita chinhu muimba yaMwari waitira Mwari. Upinda mukatime mukaperiod wekuti there is nothing chaunoona seblessing and the devil begin to speak into your mind. Shande kushandiswa azviite zvisiyana nazvo. Dai wabva ipapo wazodii. Yet the process munhu akakanda meumovu akafushira. Mangona kusena aibude. And the Bible says unless the seed dies, don't ibude. So there are times yekuti zvinoita sekunge zvafa. Zvinoita sekunge hazvishande hapana chinobuda. Trust God. Mwari vakatendeka so faithful. Kune process yekuti I'll give you an example. Ndatakambaridza parengi kuwadzana 2007. Kuwadzana 2007. For 2 months, ndakaita mafriends vakayozondaapproacha vakaenda navo chikuru. Zvikaza pamunini zvechechi kaizvo zvoda makanyatsokunzwa mungacheche. Kune vanhu voshuva vanozoita kukanzirwa ndoti kukanzirwa. Unoda netsitsi dzekuti vane zvekutamba tsitsi dzavanodza vanozoramba nadzo. Mwari wacho ingakurekirindaroso. But notenda Mwari chakaita kuti keep on and keep going. There is nothing to lose. Kana mwana wacho akasaita kana akaita but Mwari akanaka need to preach the gospel. Noah anopinda mavake nevana vake, mvura haina kunaya nekuti vapinda. Bible rinoti after 7 days the flood came, which means for 6 days no level yakachinja vari muaki. Imagine vanhu vaifura nepasaiti vaigona kufura ndooshe chechi inopengesa. Alright, vanhu vanotenderera Jeriko. Jeriko yakadonda after 7 times. But 50 times, pane vanhu vakamuka against Joshua. Kuti kana tusina kunzwa Mwari munotukwadza nekufamba. Iyo vanofunga kana vanodeta, vanorwadziwa. Nevana vakadza vabereka vanotendera pashoko yeJeriko. No vanotadzimai gara apa mafundisa adatrasta. Tinofanira kufamba pana. Kana kredi pauya tikona bana emiside yatikona pana bana tinozo mungaifambe. Because process yes, trust God. Why? Because the devil take advantage in that period, that time. Usati vanhu vaimonyarara against Zakaria. Kuno vaitenga kuti baba dai ngafamba mamuna matini. Kana tinatotaura zvavakaita kubatsiriki nguva ichiripo. Do you have good people who are not God? Kuno vanhu vasingati Mwari.
So chaunoita value most. Mwari vakada kushanda nacho. You need grace to kuzwisisa. Voice roenda. But phenomenon of common was the voice that cried in the wilderness. Amadzano ndauti kunzwenyaya. Zakaria mufundisi ane nharo kana anzi vadenga zvakataura. Vanhu vakauya kwaari vaitaura zvakanaka zvinofadza iye naturally, zvisingakufadzi spiritual. Nokuti kana uri baba, ukanzi mwana wako first born apiwe zita rako ndiJunior, zvinofadza. Akaramba. Vanhu vakatarirwa kwenyu hakuna ane zita rakadai, which means ukateerera Mwari vanoita zvisati zvagonekwa kwenyu. Mwari vanotanga kuita newe zvinhu zviriunique zvekuti vanhu vanoshaka kutreza kwenyu wakamboita izvi ndiani hakuna. Waida kuti wagona kuteerera Mwari vanoseta another dimension, another level. Kana wateerera Mwari, Mwari vanoita zvisati zvagonitika kana kuhamba dzako. I'll give you an example. Kunyika kwandobva pane murume akandifondera patime yeCovid. Ndobva ndaenda kuofisi kwake. Ndobva ati ame seventh day. Masabata anowaziva. Asati believe it muchechi it's nebudini. But Mwari vataura neni. I need to bless you. Kutime yeCovid. Ndobva aita mawa blessings. Ndakubudza Mwari. The man wants a bank. Anonzi Dr. Mushika. Bank rake rinonzi Metropolitan Bank. What I need to do for you, I want to put you on salary per background. Parents, I want to get a salary per background. I said, I forgot it's the baby, I forgot waiting. So tell me the money, discussion. Tell me the money, who's getting bus. Who was that going to be reported to pass salary every month? Goes to pass some goods. And I wish you tell you is a Seventh-day Adventist. No, I don't know what it will be to say here and now. I don't know so when I period to learn nothing. By the time of God, because God is so faithful. Unosangana nezvinhu zvisati zvabhuitika kumusha kwenyu kudzinza kwenyu. Zvanzipai mwana wezita rekuti Zakaria after his own father. Zvinokudakidza Zakaria kunzwa mwana wako dango rako richinzi Zakaria. But ukaignore zvakataura denga wafarira kuisa zita rako pamwana unoramba usingatauri. Because vanhu uchataura when you name him. John. So Zakaria waitoziva kuti ndikangoti Zakaria ndafa handitauri futi. So vanhu pavari kuti name Zakaria, in other words vari kuti toda kufa wakadaro. So zvakamupa Mwari ngaakupeka mukanharo so. Usamuita zvinofadza vanhu, ita zvinofadza Mwari makashanda. When this man called me, I was shocked. Let me give you something which I get. But I don't know water falls. So I think let me straight throw your bottle. I want you to get one. You say I promise you the next year. Izvo secretary varipo ndovakomana tonana nemadhiraivha shiende musabza yacho udzoke tisaine paperwork zvipera ufunge vai vaitisiya vanondigare kupi ukatiri vanhu musina kugedwa
unogona kusema kuti usitaura but Mwari vachabereka chimwe chinhu. Mauri uchabereka voice, uchabereka zvinhu zvinotyisa. Rega kuora mwoyo usakatikana kuti vanhu vari kutidii. Kune process yekuti unotofunza kuti Mary akatakura pregnancy yaJesu. Akatsvaga rume kuberekera mwana, akaishaiwa. Zviri so painful kuti unoshaya kwekuberekera mwana wako wotienda kumatanga imomo. But the blessing was still there. Why? Because Herod marutera shura yavana vese vabereki vanoenda kuchipatara. Danga riri mumbaiti because vabereki vavo. So vanopamba kuti Mwari vakada kuprotecta vanosaka problem. Ukangogamuchirwa chete vaipango wafa. Pamwe pacho unofanira kumakirwa kuti zvinhu zvako zviite mushe. 2 Kings 13:20. Kune murume ainomigwa so afa. Vainomuviga ndokubva vaona hunde mumabhishi iwo. Ndokubva kuti chingomukana ipaguva riri padhuze. Which means he was not buried. He was thrown. Akakandwa kuguva rakari open raElisha. Baba vanoti paakabvuma mabhonzo aElisha he came back to life. Kuna dai akavigwa mushe aivigwa. Zvakaita zvakadaro kuti kuita vakafunga mumukanda. That's why I love Jonah. Jonah akati ndikadei. Because Jonah was a prophet. Ndikadei because azoona kuti pane magamba kuenda ndakadaro. Kune process yaona semunhu haasi Mwari. Wazokuita Mwari muzhinji. Pane paunotogumakirwa yekuita Mwari muzhinji. Ende Mwari kuti Bhayibheri rinoti all things work out together for good. Kureva kuti muprocess ino go wainorwadza kudaro. You are going somewhere. I don't say this is about testimony, but you need to something. But I never stick to the parts of the face. I figure what is sensitive. So my guys are not already part. We cannot be part of our team. You cannot represent our group. No one say, okay, it's fine. I'm going to lunch hour. It will come before you because I'm not part of your team. So now I'm going to go at 12. Then I can't tell you to follow. Somebody came from Marodela. In the midst of my preaching, I can't go and over at man. I thought to see Ishoma. Napeza kupaliza bonda amwisa wakutika kundi kupaliza kapezi. Takalo kana pasiki ya 700 US. 700 US dollars. Rumoi akazo yakataura nini. Kuti Mwari vakataura nini kumarondera. Kuti enda mutown before lunch hour. Pane munhu anenge achiparidza ipapo unomuona. But handina kuparidza before lunch hour by choice. Ndakaparidza kuti ndakadzimba lunch hour. Problem yavazhinji ndeyekuti ukamuita kachallenge nonzwe Mwari akusiya. Mwari vakakunda saDhaniel vanoita kaprocess kuti unotanga wapinda mugomba vakakoma akavazopinda. Mwari avamuuraya shunga dzacho ndozogame yacho ndeyekuchinja. So kune pain is designed by God to bring something good in your life. Vanhu rega vataure patime yako yepain. Kuramba wakabata pana Mwari achakupa gain. Zakaria usati vanhu vaicelebrate asingatauri ainyewa. Ndaibvunza umwe ndikati ukabhoeka kuti wanyewa kuchechi. Kuchechi hakusi kudenga. Chechi yafanira chipatara. Vamwe vanhu kuchipatara vanombodera mushonga. Unoenda mukakura vari mukatu. Chechi kudamata after we've done. People always talk, but God remains faithful. Yes, Zakaria, for 9 months, wanaita Zakadonda. Maiti nubaisi yake akubati nubaboza achatauri ndivanga. Mwari vakarwanisha mweya Mwari amene utsotsi waita kuchechi imo sakuda asingataure. But time came.
adzimai vachibatsirwa nemwana, mwana achipiwa zita, baba vachitanga kutaura. But pane kaprocess, pane katime frame, kane pain, kanoita kuti vanhu kosa pane time yekuti vanhu vanobvunza sakunamata kwacho ndokunamatire kosa hatina zvatinoona izvi. Pane time yekuti hapana chinooneka uchitonamata, hapana chinoratidza kuti munhu anonamata zvinodaro, asi nguva inokwana nekuda kwekuti mwari wacho wakatendeka. Zakaria akapiwa expiry date yeproblem kuti pachaberekwa mwana uchataura, tauya kuzopa expiry date to your problem. Why? Because mwari uyu wakatendeka. Chawakaita uchiitira mwari ngavazviratidze muupenyu hwako. Nyika ngaisvike painoziva kuti unonamata mwari mupenyu asingakanganwe. Pamusifefe mwari havakanganwe. Unoona kuti Jesu anonzi son of David, but Jesu haana kurerwa naDavid, akarerwa naJoseph. Aitotenga mapamba neserevhita ndiJoseph. Saka kuti mazvina handife, akanonzi son of Joseph, kwete son of David. Mudhara akafa mudhara kumberi. But this was a prophetic message. One, munoziva ino kuti David mukarekta yake yekuti akada mukadzi ainotora vakadzi vevanhu, aiuraya kana kumwe wacho. Ane rekodi yekuraya varume achivatorera vakadzi David. But 1 Kings chapter 1, pane mukadzi akaiswa mumba make, kwete mumba chete, mugumbezi rake, musikana ainzi Abishagi. Vagona kunoti the king knew her not. Diva anoita kurayira vanhu vakadzi vavo, akapiwa musikana mhandara mahara, akatopiwa mugumbezi anomubata. Unoti anonyuma muprofita chii chaanoziva? Anoziva kuti ukaona mhandara yauya kurudzi rwakwaDhavidhi, Mwari ane pfungwa yekuti paberekwe Kristu nemhandara. Saka David ari kuti mukadzi waMwari handibate, but wevanhu ndotora. Iyo kuti Mwari achitaura murume pamwoyo wangu. Akaprotekta mhandara. So Mwari havakanganwa. Itime iperiod yekuti vanhu vanomboseka zvavo, but uchanyewerera. Unofara hazvire unofara chete. Paunonzi hauende unoenda, paunonzi hausviki anokusvitsa. I have statement zvikasashamisa asi Mwari, which is true. Anoita zvinoshamisa. But pane nguva yekuti papa testimony kuti ishwere zvinoita. Ukaona zvichiita ngeka zvinekataura kuti so ndiye ndozvaanozoita pano. Zvekuti hazvinzwisisiki chirudziro. Zakaria wakatorerwa voice. Vanhu vakataura zvavanotaura, but akabereka the voice. Handizivi vanhu vanotaura zvavanotaura, handizivi pain yauinayo izvezvi. Yeti kune zvaunoitira Mwari, uchishandira Mwari, but marriage yako haisifamba zvakanaka. Uri munhu anoshandira Mwari, basa rako rinoita zvakanaka. Uri munhu anoshandira Mwari achiita zvinhu Mwari. Uri kudetserwa, unodikwa komana. I've come to tell you this. The voice will come out. Rakatorwa iroro norwara. Mari iyoyo Mwari uchakupa. Muchato iwowo Mwari uchakusvitsa. Mwari akatendeka. Zakaria wakazofara. Chikashamisa vanhu vese kuti mwana uyu aberekwa mwana rudzi, nokuti paanoberekwa mudhara wake ndopaanowana breakthrough. Not akapiwa a double portion of blessing. Nokuti asungetina mati. Munamato wako newangu manirabasi. Ndokuti Mwari, ndipewo the strength to endure my times yekuti vanhu vanotaura zvenegative. I want to continue to serve you in life. Nokuti ndazvinzwa kuti makatendeka uye hamukanganwi. David achibata anoti, I will not die but I will live to proclaim the goodness of the Lord. Uchakumbura kunaka kwaMwari ndikati inguva, but Mwari unozviratidza. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Ndikudamadza mupenyu vana vedu. Kushingaira kwavo zvavanobatsa. Kushingaira kwavo basa renyu Mwari. Ropafadzo ngaibatsire, ropafadzo ngaibatsire. Rubisa expiring dates.
Luisa expired date na muzikoiro ini. Luisa expired date na muzikoiro imali. Luisa expired date na muzikoiro imali. Mara wenyu gara ngaliwe usiku wa nasi. Mara wenyu gara ngaliwe usiku wa nasi. Shalana bata mali, shalana bata mali. Gara ngaliwe, gara ngaliwe. Esi itara Jesu. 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 Luisa expired date na muzikoiro imali. Lotara ngaliwe mame voice. Vai batite. Ushake vai batite. Inda vai batite. Sharashuia baba. Atisatilise upendo wake. Esi itara Jesu. Esi itara Jesu. Father, I decree that I declare. I speak breakthrough. Release expired dates. That anti-marriage spirit, Father, of anyone. As one of the other should be one, Jaluba, Pastor Pasare. Every devil that I have which are to the Pasaraki. I rebuke that devil, I rebuke that spirit. Be free right now in the name of Jesus. Be free right now in the name of Jesus. Sinumurwa. Sasagaria baba manabele awili wala sinumurwa. Inotara sinumurwa kwenye wake. Sinumurwa baba sarake. Oka ngaro pasazwe. Sasa laiba tije. Ya shamatu oneke. Besi itara Jesu. Besi itara Jesu. Balaeni ngawa sinumurwa manerano. Balaeni ngawa sinumurwa manerano. Balaeni ngawa sinumurwa manerano. Balaeni ngawa sinumurwa manerano. Balanuweka babashieneke. Wala shamatu oneke. Inotara sinumurwa. Inotara yasha. Besi itara Jesu. Besi itara Jesu. Besi itara Jesu. Balaeni ngawa sinumurwa. Voice naidepe. Chanaputwa chanakorwa. Restoration. In the mighty name of Jesus. Amen. You may be seated.